Dai chipapa usiku mburi wemanyika maita shumba binga guru wakaona kuti ukafamba usiku ukafamba masikati wanaanga zvimamira waita shumba gwara zenze chirovarova vari masumburero vari mawemasirike variizwa mambo Mutasa mubvuri wemanyika muriri kuti makorokoto hecho vachivapadi mambo mvura ichinaya mhosva dzichiparwa dzichitongeka vana vairega kuya mitoriro jende risina muzono hakuna risina muzono hakuna risina muzono hakuna jende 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 muriye kwa Mutasa iye murire muridze muririko vanofuguramo varidzwe mambo Mutasa chanadungaiu ona izvo varengo zvare wekwa Mutasa hacho ano chinonakidza chinonakidza nditure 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 yeyo nditure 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 iro iro nditure nditure iro iro nditure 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 tura murune muridzeko mambo Sanyengwe were muzinda watenda mambo Sanyengwe were muzinda watenda mambo Sanyengwe were muzinda watenda mambo Wanyengwa mambo Sanyengwe were muzinda watenda kwasha kuya kachakura chofamba nobonda komre kombe musebe nditure nditareke nditure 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 mudzikise Joni agare pari kupapo yekana kushesha mhepo iwe mururu muruko kimbo takuda kimbo dzamambo kimbo dzashe tikuda zvishongo zvashe tete nemubambo titorere nzvimbo izvo
Kwamutasa kunonakidza vakomana mazwa here dzepasi chigare dzinoimbwa nhasi chete, mangwana ukaimba vakutodiwa padare. Ndezvo nhasi panogadzwa Ishe tinoimba mutambo wechivanhu, dziyo dzakafumuka kuitira kuti pasi pateramire ndidzo tsika dzedu. Heyo hazina chimbetu yeya apa changamire mandiro apa tikati hava ikopo wakwambo isai mari varongo nevazvaro agapo tione kutira tsvana kuna changamire. Wakwambo bvisai mari apo, wakwambo hivai nhasi munotsamira angatete kumbau. Wakwambo pakuda mari tibvise mhuriyo tiende kutsarenda tsvana kuna mambo. Wakwambo wazukuru izvo avabvikana pasati timabuda shiro. Pane basa wakwambo wazukuru muri kupi tizoshakawana mukauru takumbira baba sakupanya muye pano baba takazvirereka baba sakupanya vanchimbonyararai varongo nevazvari nguva vabereki shimirira baba vanhu vasupara mhosva miseti yacho ingobvetu varongo nevazvari taukumbira mirai vaizarimba chimbonyarara kane takuda kutipe takumbira tumese musimuke pasara tete apo tete vana tete sarai papapo muese simukai wenaizvo mukuru wemanyika anoita zvinhu zvake mumanyika ake. Wenaizvo dai ndichigaripo apo mapata angu chigaripo. Hei uye ndienda kutamba chumbedzo iwe ugaripo ngati achemberi bakunyenga baba wamambo. Pamusoro iyi estofona pamusoro iyi machinda ekwamutasa, pamusoro iyi wazvare wekwamutasa, pamusoro iyi warongo wekwamutasa, pamusoro iyi madzishe ese ari pano, masabhuku ese ari pano, pamusoro iyi leadership yedu yemusangano weZANU-PF yakatungamirirwa naComrade Ziwiwi, pamusoro iyi wemachechi wese wari pano, pamusoro iyi baba wangu baba Sakupanya, pamusoro iyi wana mai wangu wairadziwa wese. Chekutanga ndoda kuedza ndingotaure kuti zvatakuita izvozvi chiwanhu chatiri kuita, handi chirunguba. Zvatakuita izvozvi ndoda kuedza ndikubatsirei kuitira kuti in future zvinhu zvedu zvifambe zvakadii zvakanaka. Zvakaitwa zvechiwanhu zvekukumbirirwa kwetsvimbo nechii zvese zvakaitwa neZuro Manheru. Nhasi uno munhu atone tsvimbo dzake kare, wakapiwa kare, asi chaakuzoitwa nhasi is government business, not zvedu zvechiwanhu. Zvedu zvechiwanhu takadii takapedza neZuro, asi kuti hurumende ichikurakidzei nekuita zvayo zvainoita ndowaridzo yezuva ranhasi. Asi nezvandada kuita ndaakuchikutaurirawo zvimwe zvatinoita kuseri zvamusingazivi zvatofanira kuremekedza pachiwanhu. Ndiri kuona tete warapa munhu anogara netsvana
pabonde apo tete ange varipo asi mudzimai wake anofanira kunge aripo. Chechipiri ndechekuti kana uri tete uchigara pabonde apo netsvana, une zvimwe zvinhu zvaunofanira kuita, zvaunofanira kuremekedza usati wauya pabonde apo, zvaunofanira kuzvibvunza wega usingataurirwi nevanhu ba, zvaunozvizivira wega kuti izvi ndinoita izvi handiti. Pabonde apa tete pamakagara, ndada kuvhunzai tete kuti tete chekutanga pabonde apa pagari tsvana netsvana nemunhu abva kurara nemurume. Ndo chekutanga. Tete makarara nemurume ere kana mabva kurara nemurume? Kana mabva kurara nemurume kana makarara nemurume manheru zuro sumuka ipo papo. Pauyo masina kurara nemurume. Vazamuna kuirwa ere tete? Ndo chekudi ichocho. Ndo chekutanga ichocho. Chechipiri ndechekuti tete pamakagara apo panoda munhu akachena, hapadi munhu akasvipa. Hapagari muroi baba, hapagari nemunhu anofamba nemushonga mudhuku, hapagari munhu anofamba nemushonga mubhurugwa, hapagari munhu anofamba nemushonga mupesi. Panogara munhu akachena. Nyaya dzeushe neumambo vanhu vakawanda munodzifungira zvadzisiri. Kuti uite mambo, kuti uite ishe, unofanira kunge uri munhu akachena. Unofanira kunge uri munhu asini ane maoko akashata. Ukaona maoko akasvipa, nezvaunoita zvese zvakasvipa. Binga guru riri apo. Kana wakaromba ukafa haukwiri mbinga guru. Kana wakauraya ukafa haukwiri mbinga guru. Titesa handiti? Saka binga guru rinoda vanhu vakachena. Saka na binga guru richida vanhu vakachena, rinofanira kutungamirira futi vanhu vakachena. Handingati nini handina kuromba, asi ishe chirarwa wakaromba. Saka ndoti ndiri kuitei. I am not leading by example. Kana madzishe muine urombwa hwamuinaho, urombwa hwekuda kutyiwa, urombwa hwekuda kuita mari, urombwa hwekuvhima, nekubva kuita mweya waSatani, hwekuita urombwa hwekuroya nekuuraya. Izvozvo hazvidiwi. Saka bambo knowledge mamapinda umu, kana mai muine tumwe tunhu twandataura kuti kwamaita siyai, nekuti tsvimbo dzamapiwa dzekwasanyamandi hazvibvumiri izvozvo. Chimwe futi chikuru bambo, munogeza, munozora mhanza yenyu mafuta iri kutaima, munopfeka Chinese suits, munofamba nemotikari. Asi izvozvo hazvikupii simba rekuti mutore vakadzi vevanhu. Kuzi ishe hausi kunzi ishe wakadzi vevanhu, uri ishe wekugarisana vanhu zvakanaka nekugarisana nevanhu zvakadii zvakanaka. Bvisai mweya kana uri mamuri wekuda mukadzi asiri wako, ida wako mukadzi iyeye. Tiite mambo. Chechipiri bambo, basa ramapinda iri handire kotsvaka mari ba, murungopinda koshandira vanhu. Kana mari yauya muchasanganawo nayo, asi chada kutaura basa iri rina mari, rinoda passion yekutungamirira vanhu. Kana muri kupindira mari bambo, wrong choice, because hakuna. Mutete wamuchachaja vanhu, hamutochaja vanhu mutete wezvinhu zvenyu zvamuda kutenga ndio yava kuchaja munhu. Aiyo, mutete uripo uri prescribed nehurumende kuti muchachaja mari yakati, kana munhu achisuma muchachaja zvakati, muchachaja zvakati. Dare renyu ramuchatungamira ndiro inonzi the first court muZimbabwe, the primary court. Ndo panotangira dare muZimbabwe. Asi rine macharges, macourt fees aripo akasungwa nehurumende kuti ndio vamuchabhadharisa, hamudariki ipapo. Mukadarika ipapo yamhosva. Kune vamwe
Wanoti mambo uri kumanika bridge. Iyo tiri nyanga. Tinoonekwa ndiani bambo. Nyangwe ndikati munondipe ka 50. Unozosvitsa kuna mambo ndiani. Ini ndinonozvizwa chete kuti uri kuofa chacha wanu. Asi tikakuzwa kuti uri kuofa chacha wanu, tichakutorawo tokutongawo matongero awo kuita vamwe. Nekuti haubvumiri kuita zvinhu izvozvo. Toenda bambo. Basa renyu rekutanga bambo nderekuchengetedza kugara zvakanaka kwemhuri nekuchengetedza ivhu on behalf of the president. Hamubvumidzwi bambo kutengesa ivhu imhosva. Munenge mabira president. Mukabata muchitengesa ivhu muchasungwa bambo. Chimwe futi bambo, hamubvumiri kuoneka muri pamberi pekupromota kubhemwa kwembanje, kumwiwa kwembwa, tototo, one day. Toda kuti ward 11 inoi bambo. Kana mapinda ipapo, muhamazikana kuti kwaSanyamandwe, hakutengeswi tototo, hakubikwi tototo, hakuna munhu anooneka anobhema mbanje, hakuna munhu anoita zvemadrugs. Ndiri kuzonda dzinoruma, washe dzinoruma, nyuchi dzinoruma, werauta webekwenda, nyuchi dzinoruma, nyuchi dzinoruma, werauta